Zita rangu ndonzi Juliana David. Ndabva kuGlenary. Testimony yangu yakamira so 2022 ndakasumudzwa naProphet. It was my first time ndasambosumudzwa. Kumva vandibvunza kuti une mwana ari A level here. I see in the realm of the spirit. I will simply write down these things. Just Okay, ignore them. Prophet. I see in the realm of the spirit. Angel. Who is Angel? Prophet. Huh? Is she your daughter? Yes, my second born daughter. A level kunani? Prophet. Kuna Angie, my first born daughter. Bandati A, mbavati Angeline, bandati A. Skanzi mwana ye muchengetedze achapasa zvichakushamisai. Angie Angeline. and the Angel. Yes, Prophet. But Angel at all from 5 years. At from 5, Prophet. Hey. Prophet. No, I'm prophesying to your life. Now, ndaoneswa mwana wenyu akuitire zvinogara zvakadaro kuchikoro apasa zvakushamisai. I receive, Prophet. I receive. Chimunamatirai kuti Satani asapindirire. Amen. Chete. And akapasa zvesho akabuda ne 14 points. Ndoda kutenda Mwari wenzvimbo ino, Mwari waProphet T Freddy naProphet T Freddy. Vanotitira zvakanaka nguva dzose. Number 2. Can I do some crazy stuff here? Yes. Musashamisike yenyu mama. Prophet ndashamisika. Ndini. Okay. Ndini. Zvamunoona zvichiitikira paTV zvotoitikira pamuri. Zvikutoitikira pamuri nhasi.